Kutaura chokwadi ava varakidza kuti no Zimbabwe yagara itori Zimbabwe ende Zimbabwe vanhu vakabatana nokuda kwezuva ranhasi chinhu chaitika zvine chinangwa kurira kuti aiwa 2030 iyoyo iri kunzi 2030 iyoyo obviously yatosvika kudhara saka hapasisina munhu achataura zvimwe zvinhu because for what reason 2030 vision iri kureva kuti we say no to drugs popanzi aiwa no ngatibatanei tese machembere women's league vanhu vese nesu mayuthi maartisti tenge tiripo ndaona magitara ari kurohwa zvese zviri kuitika pane chimwe chokwadi chandoda kutaura chandotenda kuna mama chekutanga ndinovatendera kuti vakati we say no to domestic violence mazuva nekutaura chokwadi kana panext dho pangu paimbogara vanhu vachinetsana baba nanamai aya mazuva nevakufamba zvakanaka vakangonzwa chete kuti mama vataura vakuteerera baba vakataura vakuteerera pamberi nekubatana pasi nenyanya 2030 vanenge vachitaura vachingoita zvinhu zvacho tongovatenda shumba masi pamberi nezarabwe pasi nenyanya.